One Mutanguve onzi onyadzisa aiwa sezvakaboitwa pasi rose. Panapa tiri kuona kuti yesterday aiwa ma-state security officers aiwa they were embarrassed pamwe chete nemutungamiri wenyika panguva ino. Vanhu vanyatso kufila vachiti aiwa mutungamiri wenyika yese munhu mukuru aiwa semutungamiri wenyika haangazo express aiwa what he felt yesterday. But panapa zviratidza kuti vana Mutanguve the embarrassed zvakanyanyisa vakauya vakanyadzisa. Ndoti wasubscribe walike otonga bell kuti muna extra kudanyira chiti one Mutanguve wanyadzisa nyika yose shamfu chiinhai tochibomba chawakabikira nyika ichi. This is so embarrassing. Vanoposta mapictures amuri kuona aiwa emasoka matches aitambiwa yesterday achitambwa zvawo mumachakwi emvura, bhora raingotendera mvura, maplayers achisvedza. Panapa chiitiko chanyanyanyadzisa chitiko chinokuti ma-state security officers vanoonekwa vachimacha mumarow madhaka chaicho sezvamuri kuona mavideos ari kuya chikomentiwa panapa neBBC vachiti Zimbabwe is a crime scene, state security officers marching on muddy waters. Why do you have to force if the situation is not good? Why Zimbabwe? Panapa vachiona ma-state security officers vamuri kuona aiwa kuita zvavo machakwi mumvura, their uniforms, their shoes, aiwa kunyange nevakadzi vaivapo aiwa vainyatsokutsika zvavo madhaka. Vanhu zvavarikuya panapa vachiti vaigofoserei dzerei zvavo zvinhu zvaiona kuti aiwa izvi zvinenge zvisiri kunyatsokuita, vachiuya panapa vachipa the blame aiwa kune the state security officer aiwa weMidlands province One Mutanguve vachimuti apa aiwa vakuru makakanganisa aiwa makanyatsokupa another image yenyika isiriyo zvokuti mamwe ma-nations do you think kuti they will try to copy from you vakatoti tida kuitawo seZimbabwe, or are they going to learn something new chiri better, something to implement? Mashoko anobuda panapa achinyorwa panapa vanhu havanyatsokuona kuti aiwa chitiko chakaitika yesterday chakanyadzisa nyika yedu aiwa at 45 years. Tudze mafungiro enyu muri kudii pamusoro pechitiko ichi? Pinda comment section medu, subscribe, like, pachinotonga bell icon.